Amen. Baba washe wedu Jesu Kristu. Vatiunganidza zvora nhasi saizvozvi. Kuti tigosongana tiri pamashoko evhangeri yaMwari. Nenuwo ndinotenda nguva yakadai. Nekuti nenuwo ndanga ndisingaizivi kuti ingaita nhasi. Asi yaita nhasi. Amen. Ndasina kuitarisirawo asi yadini? Kureva kuti yaitwa naMwari. Haisi nguva yavanhu. Haisi nguva yebasa ravanhu. Asi nguva yebasa raMwari. Ndinoshaya pekutangira nemufaro. Nekuti zvinoda kutaura zvakawanda asi ndinoda kuzvimanikidza kuti zviite zvishoma. Handizvo. Zviite zvishoma. Ndingatiregai nditange kutaura nhoroondo yangu. Yandakaita ini kwete yamunonzwa navanhu. Amen. Asi yandakaita ini. Amen. Tese tinoziva kuti mbuya vakanga vachirwara. Tinoziva. Amen. Mbuya vakasvika pakumanikidzika. Kusvika mbuya vadini vatorwa naMwari. Vakasvika panguva yekuvachengeta vakapfuura. Nai. Amen. Amen. Ipapo pane chidzidzo chikuru chatinoona savana vaMwari kana takaungana kudai. Chatinoita sokukoniwa baba vamawisiri. Handiti tinoparidza iko zvino rudo rwaJesu rwatisanganisa ka? Mukanzwa kuti amaguta akarwara ava munombovamairawo here kunovaona? Munoenda? Kana muchienda munogona. Asi kana musingaendi munodini? Nokoniwa. Kureva kuti rudo rwatinodzidzisa urwu runenge rusina kukwana, runenge rusina kuzara nokuda kwamashoko anoti ude wekwako sekuzvida kwaunodini, kwaunoita iwe. Saka wana nguva yokuti kana ukanzwa mumwe mukereke vamwe vamai ava mwana wangu unodzindikana mwiri yake, mwana wangu haaiti zvakanaka, mai vepakati havanzidzi zvakanaka. Madzimai tinokukumbirai kuti itai vairi vatatu vanongofamba vachienda kunoona kumurwere. Nai. Ini chakandibata ndochokuti mbuya varwara kudaro. Handisi kuti makakoniwa kundikuva kwanyengeterera, nokuti nyange kana kwandakaenda kwakakoniwa. Ndiri kureva kuti pfungwa yangu ndo yakanditi ha, zvinombuya zvavanyanya kurwara kudai. Munoona mukati mekurarama unorarama nehama. Amen. Hama dzinenge dzichiti ha, zvino munomboona pambo yacho inongotarira. Haina zvainomboitawo. Amen. Kuti imbobatsira mudzimai wayo, handi. Amen. Vonzwa vamwe vachiti vakaenda kwamagai oku, kwamagai oku vanoreswa vanhu. Amen. Iwe zvino unouya mugara pasi. Tamboi kumboedza kuuya kwete hwokutsarwa navamwe. Ndo zvakaita kuti ndiende kwavashe. Handina kutizwa ziyo nini. Amen. Kana kuti makangoi kana musandioni. Amen. Asi kuti ndakaenda kwavashe. Vabhishopi ndo kwandakaenda. Vamwe mungashayi kuziva kuti vachindiani. Vashe ndo nyaya yandarifangana nayo. Saka iko zvino ndanga ndafunga kuti ndimbotamburira mudzimai. Ndimboenda kwandinonzwa kuti tikuporeswa vamwe. Vashe vakati zvakanaka. Vashe ndo vakanditendera. Amen. Ndoda kuti ndati ndipagadzirise nokuti ndinoziva kuti zvemunohwa makava zvakasiyana siyana. Amen. Saka ndozvandoda kugadzirisa izvozvo. Kuti nhasi kana musongana navanhu vaya munovati sekuru tanga tiinavo kuchechi vati zvakati iwe zvako zviya vakazviwanepi? Handiri mabona. Vashe vakanditendera. Ndikati zvangu ndadini ndapedza. Vashe ndo vachaudza chiboka rose. Shuwa ndakaenda tikanonamata ku PhD. Tanonamata ku PhD asi hatina kuti kuona zvakanyatsa kutibatsira kusvika mbuya vadini vakona. Saka taona kudaro mashoko atinotaura ndiwo kuti kana munhu achinge arwara akaenda kuchipatara zviya izvi
kana achinga apora madokota haati gara kuno vandi tidzokera kumba kwako amen anzu amen amen kana akandofira kuchipatara ikoko uno hauti atora chitunha chenyu mudzokere nacho kumba kwenyu handiti munozviona saka shoko randiri kutaura ndirekuti zvataivavarira zvakakona tikadzokera kumba kwedu Amen. Asim roda kuti shogore rudo iringari bate mukati mamuri. Nekuti chinonzi kereke rudo. Vanhu mukasaita rudo. Munoona rudo mwari kungoshanya hangu kuimba kwemudzidzisi. Ndikasvikako ndikaita 5 minutes ndiriko. Ndinotoona kuti pano panenge pasina chakati. Izvozvo ndinozviona nameso angu aya. Ana maguta? Wodati nhasi takoniwa. Asi kana tozodzoka tichapfuura nokuba kwomudzidzisi. Toendawo takabata zvatakabatawo. Zvetinondosiyawo kuti mudzidzisi atangoti tiri kubva kwakati asi tangoti regai tingopfuura chidini tichikuonai. Marapa hanai munhu wamwari. Tiri kutaura pamusoro perudo. Rudo hakusi kupiwa chaite kamureba. Zvataita kare tichiuya kumba kwedu kumba kwenyu zvemuchitibikira tii. Hakusi kupa koga. Zvataita kumba kwenyu muchitibikira tii zviya namaikoni. Ndazveuka. Tairangarira hama kuti regai tiende kunoona hama. Asi ivo ndivo vaiti zvino hama dzauya. Ndodini. Munoona kuchenjera kunosiyana. Vamwe vanoti vakachenjera, vaenzi vanouya. Ndiri pamashoko aPeter, pakunaka wedzerai kuziva. Shuga iripo, masamba aripo, chingwa chiripo. Tinoita 4 hours tichitaura nyaya namureba. Madzimai vachishaya kuziva kuti choda kuitwa chii. Saka pakunaka Pakunaka kuwedzerai kuziva vakomana. Zvindati zvakawandisa zvaindoda kutaura. Asi chandanichida kuti ndinhingirike tu. Chandanichida kuti ndikasike kuti ndiite ndikazochitanganwa chinhuite ito. Ndaona kuti ndasvika kwano ndaona kuti vaive kuvanhu. Johani Echipiri 4 verse inoti ndinofara zvikuru nokuti ndakawana vamwe vana venyu vachifamba muzvokwadi sezvatakarayirwa nababa. Zvino ndinokumbira kwamuri mai ndisingaiti sendinokunyorerai murayiro mutsva asi uyu watakanga tinawo kubva pakutanga wokuti tidane. Mayuti apfuura nokumba kuseni ndiwo andimutsa na7 o'clock tikandisekuru tauya kuzvikuonai tine nguva tisingakuonei asi tauya kuzvikuonai uyende kubata maoko ndikati vana vakura ukaona vana vadoko vanoziva kuya kuzobata maoko vana vadini vakura. Zvino nesuwo vakuru ngatidzidze kubva kuna vadoko. Kana pakaita dambudziko rakadaro ngatimanye tinobata maoko navamwe. Handiti munozvinzwa? Ngatimanye tinobata maoko kuna vamwe kuitira kuti mangwana tinozosanganazve. Kunoshaya pekutangira nekuti panhama hauna kuuya kubata maoko hauna kuuya. Zvino nhasi tasangana wotisangana kuti kudii. Saka ndati vana vadini vana ava vakura. Saka manzwa ndichitenda amai. Panewo mashoko aripo kuti kutenda. 6 verse. Ndirwo rudo. Ndirwo rudo. Kuti tifambe nemirayiro yake. Tifambe nemirayiro ya Kristu. Ndiwo uyu murayiro. Sezvamakanzwa kubva pakutanga. Kuti mufambe mauri. Tifambe pamuri. Kuti unoda hama yake kunozvida. Handiti kana munhu asingadi hama yake
kana munhu asingadi hama yake haagoni kusvika pana Kristu asi kana ukada hama yako wada Mwari hanzi hakuna akamboona Mwari asi kuti kana ukangoda hama yako badi watozadzisa murayiro iwoyo. Saka ndinoda kukutenda imose. Ndinoda kuti ndikutende imose nekurangarira. Kunonzi kurangarira. Rudo kurangarira. Abraham agere pasi pemuoko. Wakakarira pa nzira. Wakaona varume vatatu vachiuya. Waona varume vatatu vachiuya mashoko ebhukanoti. Abraham wakacherekedza pavarume ivavo asi wakaziva Mwari, wakaona Mwari pakati pavarume ivavo. Ndo mashoko akamutuma kuti andobate agouraya nhingi chakakora mai vachibika chii vachibika mumba zvingwa zvitete ndikutaura pamusoro perudo. Asi chakazobuda tarirai muone varume vobuda voenda Abraham wakatevera wakandozvinza saka munoendeti ndoenda noparadza pezvona kusvika waziva zvokuti Roti mwana womukoma wake akanga ariko zvanzi nyangwe kana kukaita vashanu zvikanzi ava vanoponeswa. Saka Roti wakaponeswa nerudo rwaAbrahama rwaakaita kuvarume vatatu vaya. Saka munoona kuti rudo rune simba sei. Haugone kungoporeswa ipapo nezvawaita nhasi asi kuti pane result yezvawaita inobuda inoporesa uyo. Ndokunaka kwakaita rudo kunorehwa naPauro pa13 paya kuti rudo harina zvarwo kuti zvindezvine zvamundoga mazviona. Saka mashoko akanaka hama dzamwari ataunganira pano. Ini ndinotendawo ndiri pano nemi ndakasununguka kushanda nemi zvikuru sezvandaiita kare. Amen. Sezvandaiita kare zviya ndichingoshanda nemi ndo mushandiro watichangoita tichienda mberi. Asi ndinoziva kuti kumabasa ikoku kuku kune vamwe vakanga vane mamwe maresponsibility handiti kanga handichafanirwa kuramba ndichingoita sekuti ndiramba ndichingoti ndini mukuru zvamborehwa pano zviya. Asi ivo kana pane zvavanoda zvavanofunga kuti asi izvi tikandobvunza sekuru vangatirayira varume sunungukai kudii handiti ina handichauyi ndichiti izvi makanganisa aiuye shumba izviita stage yacho yakatodini yakatopfuura kare kare. Iko zvino dai kuri kune mamwe machechi ndi overseer anongoona basa rifamba zvakanaka here rona nyika. Ndatenda mwanangu ndakuona naraiza zvikara zvapa zioni. Saka tinotenda Mwari tinotenda Mwari namashoko iwayo kuti ngatirambe takabatana. Haleluya. Tiri paevhangeri yaMwari. Amen. Ukaona waita fungwa nemumwe tsvaga wokuudza. Ukasauwana wokuudza fungwa iyo inokunyengena kugopera. Unopera shuwa. Tingo kunyengena nekuti washaya wokudini. Pane mashoko a Tito 2 number 7, number 8. Tito 2 number 8. Ndambosvika pana pa ii. Ndinogadzirwa namapfumo saka ndainzwa kuti ya ndiramai anga akaibata zvakanaka ari kuti ndiramai tikangani kunyura simuka chikoni ndichingodzika mota apa ya very good handina kunzwa kuti ndiye asi ndatiende zvoi ngoma ende yapa gurukuni ndati ngoma ndeyapa gunikuni ndokugara kwandaita ndichizonyakotarisa ndikati ko zvaanenge mwana wakajakobho sezvikanzi ndidzikamai nava maguta ndikati aiwa ndatenda hangu nekuti yatidzosera kumashure tikaona kuti aiwa Mwari vane nyasha nekuti Mwari vachiri kutitungamira basa ravo richiri kufamba
zvakanaka. 2 number 8. 2 number 8 dzatito. Eh. 8 verse. Yeah. Eh nokutaura kwakarura 7 verse. Eh. Rikatangire pa 6 verse. Yeah. Saizvozvovo. Varume vaduku uvaraire kuti vave vakangwara. Atite mazviona, basa ramuri kupiwa vadzidzisi. Ndiri kudaira varuma. Kuti vave vakadini? Vakangwara. Handiti? Anda tarisa ndikona kuti varume vari pano vakangwara ini. Yeah. Ukangona munhu unoita sokungoti nyambomuzunza amuke. Amanonose makadiko. Makadiko amanonose. Nemuteera baba wangu. Ivhangeri inotitendera kukwazisana handi munozviziya. Amen. Eh vamwe vanozoti vakanga vakwazisa amanonose. Eh. Pazvinhu zvose iwe umene uvaratidze makwara amabasa akanaka. Amamuchitaura kuti tiite zvakanaka. Ndini ma example acho ekuti vakomana vadika vavaone vadzidze vadzidze. Amen. Uwe nokusakanganisa pakudzidzisa nomugariro unokudzwa 8 verse. Mukachigona chinhu ichechi magona kuumba kereke. Haleluya. Muka gona chini chini magona kumba chini. Reke reke. Muzizise enda 3 number 8 yacho. Muzizise wakoma na vadika. Kutewa gona kuita shakati. Kupeza 8 verse. Nokutaura kwakarurama. Nokutaura kwakarurama. Kusinga gona kushovorwa. Kusinga gona kushovorwa na vanhu. Kuti unopesa na neswanya dziswe. Ndo zvinoita kuti unopesa na neswanya dziswe. Asi nechinhu chakaipa chaangareva pamusoro pedu. Three number 8. Tito, 8 verse 8. Ishoko ra zvokwadi. Uye noda kuti usimbise kwazvo zvinhu izvi. Zvokuti avo vanotenda Mwari vachenjere. Vanotenda Mwari. Kuti kudi. Kuti varambe vachiita mabasa akanaka. Kuti varambe vachiita mabasa akanaka. Ndizvo zvakanaka. Zvinobatsira vanhu. Zvinobatsira vanhu. Asi unzeke mvunze yeupenzi. Mvunze yeupenzi. Namazita mazichate guru. Negakava. Nokakavara pamusoro pemurairo. Nokuti hazvina maturo hazvine basa 10 verse. Handi hazvina maturo hazvina basa. Munonzwa vamwe iko zvino vachiita vakavara nenyaya yemurairo. I see two people who are going to be able to get a little bit of a I'm going to go to the house. Judasi, 20 verse. 20 verse yoti. Asimi vadikanwa. Muzikanwe pakutenda. Muzivake pakutenda kwenyu. Kutsvene tsvene. Munyengetere mumweya mutsvene. Muzvichengete murudo rwaMwari. Muchicharira ngoni dzashe wedu Jesu Kristu. Muve neupenyu husingaperi. Anditambotaura mashoko kuti mumweya tiri vamwe ndovatatanga nawo. Iwo mumweya iwoyo. Imboita izvikoro vakomana kwana mureba tinoziva kuti kune chikoro chekudzidza mashoko. Mumbounzvera mweya iwoyo. Kuti nezvo tiri kuti kana tichiti mumweya tiri vamwe tinoreva upi. Nekuti kune zvimwe zvimweya mweya akazvimwe munyika. Asi tinotarira kuti mweya mutsvene. Mweya mutsvene. Saka hazvisiri vamwe mweya mutsvene.
Thank you.